Maswera say my change champion pano. Hope vese nasisavata. Muswere munyasha. Toda kudzoka nchiti vanhu tinoda kuti zviende zvinosvika kuna Kore. Kore, you know very well. Kuti abroad kuna America kwese kunyaya kwakabuda. Kune this guy, let me think of his name. Aitaura kuti yes mumagurupu ikoko. Kuti Kore akatobatsirwa nesu vanhu vezanu kuti vana vake vauye kuAmerica. Saka zvekuya kuma inbox uchinditumira vana vako kuma inbox kwangu, can you desist? Nyaya iri pa platform pano kuti makatengesa. Why that issue yazorwadze kuti ya vana vako noti vari kuAmerica. You have forgotten vana vari muZimbabwe. Vari kutambura. Ma street kids in particular, ndovadogara ndakabata vari mudzimba munhu andori neroof over their head. Vari mustreets. Samai Kore ungadai wakamira uri pachamisa uchitaura kuti inini pana chamisa kusvikira nyika yasununguka, bosi tatatosunungura nyika udhara 2023. Saka zvekuenda kuinbox kwangu nekutumira vana vangu mamessage ngazvipere. Ini ndikutumira pagurupu panapa. If you have got your people, let them come pagurupu panapa vachidzosera mamessage. And I stand, I'm myself. And I stand for myself. Democracy, I say what I want. If I can say, kuna Boris, kuna Sunik, kuna na Britain, kuti you are wrong, you can't do this. And then there are my inbox. So please, stop going inbox. Stop sending. Vana vako came to me. Inbox kwangu kuti muri kutaura kuti takaendeswa ZANU mugurupu muno zviripo pakatobonyorwa wani pano makanyora kati korandanana na ZZ ziyambi zvirimo ma platform ya diaspora. So why going kuma inbox kwevana vangu? Can you stop? This message has to send because inini ndava block. I don't want because vana vangu they are not politicians. Iya mena not kuti vana vake vapinde mu politics. Vana vake come to my inbox for what reason? Can you stop coming to my children's inbox? Zvese zvangwa kuti Kore dzimwe ngwana ndakangotarisa nepolitics. Ndichitaura kuti Kore wakatengesa. Ndio nyaya iri pano. Wakatengesa usina kufunga kuti kune vanhu vari kushupika. Vanhu vari kutambira. Who looked upon you as a mother? Who looked upon you as a figure yekuti this woman has got us at heart? Maybe you're not getting where the frustration is coming from people. I'm talking on behalf of Zimbabwe. Don't take it personal to say Dorothy has got something against you. Dorothy is speaking on behalf of Zimbabwe. You don't challenge my life kuti say uchizoenda ku England kana uchida Zimbabwe. No. England mukana wandakatotsvaga before nsandafunga kuti ndakunosunungura because vamwe makura yachinhu because you say kuti hanzi we started 1999. Saka makura because we started 1999. Isusu tisina kuya 1999. Takuya kuzochiseva all that doctrine yongoda kukanda kuvana vangu kuti ndimi weZANU, mai vako ndo veZANU vakazodi. Inini pakafomwa MDC. And maybe I could have been part of it. I left England, I left Zimbabwe for America 1996. And then that's over. Then I went to England. From America, I came to England. Saka zvekuti zvo unditi nokuti ndandisipo pamakafoma. Why don't you form ndiri kupi ndandisipo? But we are supporting. I was a working class. Tai support a workers union ndoko katangira MDC. I was a worker. I worked for PDC. Them days were the ones we used to demonstrate. Saka zvekuda kuya kuzondudza kuti uri muZANU aiwa nokuti ndakazitaura ZANU no murora wako muZANU saka iwe ndonodya neZANU aiwa mira panzvimbo usacheuke. I was never ZANU PF but hakuna munhu asina hama muZANU. Uyu muZANU akatorwadzwa murora wangu asasari ZANU. Saka don't hide yourself with a finger. Please desist from going kuvana vangu. Because this I'll take the matter more serious because vana vako came to my inbox.
That's number one. Indakataura now young platform. Anybody who wants come to the social media, let's do the media. You don't come to my inbox because I didn't go to any of your kids' inbox. And they are not politicians. Maybe they are politicians. Can you stop sending my messages? One of my kids was so upset, and I was like, no, I'll go back to her and fire. I'm like, no, leave it. Just leave it. So please, let's do it pano. Don't come to my inbox. Nanda kuya inbox kwe munu, vana vako, you send vana vako to Tinashe and Malin to come to my inbox. And I respected them. Nikati murivana, please, CI politics. Azine me, Zandataura, and I'm not gonna track back. Saka zvekuti undiudzoti yes ndaizoti vana vako inini muzvawandibilivhisa ndozvandakafunga, but the truth has come out. Yes, I try to support you kuti vana vako aende kuAmerica ndikupe my bank statements. Yes, but maendera akazoita vana vako, I don't know. Because time I order bank statement ndabudisa mari yangu nditengera mwana wangu imba kuEngland. And I couldn't give you the bank statement. And ukatoona zvichokwadi mwana achipiwa maki atenga imba yake. Saka zvekuti yes zvazara enda kugroup rekuAmerica unodzoti hazviko here. That's why I got it kuti wakaendesa vana wakabatsirwa naziyambi. Ende mugroup iro remadzimai kuno mufti akatokanda akati ningikorandana naZZ. Saka please, nyaya iri pano pagroup, kore nevanhu vako. Ini ndiri kutotaura ndakatomira ende ndakatostressa kuti I'm angry. Nemadzimai amirizika, and I stand, nobody's gonna stop that stance. So you don't go and attack vana vangu nekuvatumira zvimaaudio zvorutuka amai vavo. And vataura kuti we don't get moved this, we are not politicians. And she never got moved. Ina nautumira mwana wako message. So respect me, Kore. Please respect. I didn't go kuvana because vana, they're not part of politics. Unless vako vama politicians. Mine, they are not politicians. They are not. Exactly. And they don't go into problem. Ya amai wenda kunorwisana nevanhu vari kurwisana naamai. It's none of their business. Because mai vavo ndiri in politics. Vana vangu havasi in politics. So we need to distance that. And I still stand kuti Kore wakatengesa, even in your audio dzautumira vana kuti ndakatengesei, imi ndimi makabva kuZANU, makazouya muda kuzviita moholia. Handizivi kuti video iri kunyatsotaura zvakanaka here. Ana Pastor Masai vakafane, guys ndibatsirewo mugroup muno. Maybe I'm not right. By-election akaitwa ma-recalls aitwa naShabangu. Shabangu Welshman pa press conference akataura akati we knew Shabangu, we knew what we were doing, and meetings were being held. Saka I don't know kuti Kore goes anotaurira handina pano pagroup anongotaura zvekuti Kore akandimanikidzira munin'ina wake akauya kuzosenza, then munin'ina wake conniving nevana vasisa, mwana wasisa wangu andaichengeta ipapo ndiwe mutoriro, ende mutoriro unotaudza zvese, ende mutoriro then mwana anenge akutaurawo zvamuda nemutoriro. Zvikanzi akaudzwa munin'ina waKore kunzi mama wangu ane dzimba dzinopfuura 29, she has so many properties. Then munin'ina waKore goes kuti nokuti aida kudya nyama every day, ndobva ndaita hana kuiwana nandiri kuEngland nandisiri pamba. So pampachona vaizongotengo hanzi beans nematemba. Saka Kore comes kuvana kumwana wangu achiudza zvokuti kana une mari musikana wabasa aizodyire beans nematemba. Naye mudzimba dzavanhu hamusi kudya beans nematemba. Mudzimba umu hamusi kudyiwa beans nematemba. Ndandisipo bhozi kana ndiripoyo nyama inodyiwa kamazvese nekuti ndandisipo. Is this politics? Ndiudzewo mukadzi mukuru anosweraudza mwana wangu, ari kuisira mwana wangu maaudio iwayo kunzi kana uine mari unoitire hama dzinoshupika. Naye munhu wese ane mari hama dzake, ini handitori nehama dzakawanda. One of my brother anogara kumba kwamai vangu, imba yanabereki vedu yanga ine imba yake kugara, but yamai takamuti agare pamusha. Second one ari kuEngland nemhuri yake. Inini ndine upenyu hwangu ndaigara kuEngland, but now I'm living kuZimbabwe. Saka nhamo yacho yaakutaura Kore kuti mune hama dzine nhamo, zvino ndingachengete dzinza kwabva baba mbuya wambuya, because baba vangu vangu vasvingori one. Mai vangu they were two in their family. Ndiri kutaura message kuti iende kuna Kore. There were only two mba mavo. My father was one mhuri mavo. Mai vangu they were two mhuri yavo. Kwasekuru vangu vana vavo 6 vese.
they are all business women omari business kuZambia vairi vari kuEngland mumwe wachona ane mabusiness macastles muHarare. Saka handizoti hama dzacho dzari kuti hanzi hama dzako dzinoshupika dzipi. Vana vasisi vangu vachaigara neniwo munini wamukoma wake ndakatomunza ari kuScotland ari kuEngland. Saka vamwe vacho vari kupi ezvinotitori maprocess even padai muti Poland ndakatounza vamwe vatatu. Saka handizivi kuti ndova kuti kore uteerere ipapo because kuinbox kwangu handisi kukuda, that's why I blocked you. Come paplatform apa pazviri kubva tipedzerane paplatform. Kore zvawakaita iwo ndounoziva, just like wakanditi nini handina kukomenta sei pagurupu ndikaramba kuti iwo ndounoziva zvazviri zvakafanana nepapa, iwo ndouri kuziva zvabuda pachena. Saka ndakutaura zvandikutaura kuti no, you sold out. Saka zvekuchenda uchinotaura ubva wauya futi ubva utaura kuti he zvanono ndakanyepera nonoza kuti nonoza akapiwa 10,000. Muroro wako upe muroro wako wekuzanu. It's true, nono akapiwa marenda stick and muroro wangu aripo to testify it. If need be aripo nono akapiwa 10,000. Vamwe semabuda anomutaura mazita enyumba zvacho pana sina evidence. Nini muroro wangu akandidza zvanonoza akatambira mari yake akabva azotaura kuti varipo vakawanda vari kutengesa. But them days pandakabuda paCNA ndakataura wandaiziva. That's the person I said. Saka zvokundingira kuinbox muchiti he vanhu he nono upi nono hanambopiwa mari waida kutora chinzvimbo chanono. You've repeated it today. Inini nono ndakazvitaura after tatopedza bereka mwana. Saka ndaizoda nzvimbo yanono pakudini ndandine constituents. So please stop this lying. Kore kana maita chigang chenyana nono and try to defend nono on my inbox, come and defend nono pa social media apa. Don't come because nana kuya kuinbox kwako ndauya pa platform inei. So let's deal with this issue pa platform panapa. And then you come mondo tanzi modza machimoto tanzi maimsonza wada kuita VP. Ndo zvamukaita kuti kuna mazingedzo mukamuti mazingedzo ada kuita VP, that's why ari kufighta Michael. Now again machomano nditanzi newo tanzi muri kuda chinzvimbo muri kuda kuita VP upi mototadza kurarama kuda VP zvine mari here zvochando unokona munhu uchichemera kuti ndira kuita chakatika une zvauda kubenefita because kana uri a servant of the people chigaro icho chinofanira kukutyisa. Because I wouldn't even dream to be a vice president. I would not even dream to be a president in my life. I would want to be a servant yevanu. Saka stop telling me kuti hanzi ndaida kuita vice president kutaura zvekunyepa. Kore kunyepa kuti kudiko asingazoti ndifamba newe ndiana. Atindikana kutaura zvinhu zvakawanda. Inini I'm not here to disclose what ngati inini I was supporting you as a woman. Ndakamira semusangano. But if you want us to go into nitty-gritties like you want me to, because uri kutaura vanhu kunyepa vakuti hanzi ndaida kuita president. Ndiri kutaura zvese izvi because I want to be vice president. Vice president kupi? Kana vanondiziva ndakambovhaucha kuti I want to be a vice president. Kupi? Have I ever cried for positions? Hanzi you come to inbox tumira mwana wangu because you have no way kusenda because ndanda kublocker. After ndaona message dzevana wako I just said I don't want nonsense. Let me just block you. Saka wakutumira kumwana wangu manje kuti anditumire ndaona maaudio but kukunyepere kuti wakatengesa. Vana vako enda kumagurupu ekuAmerica ukateta vamwana wakatukana nawo kuAmerica uko. Vachikudza kuti yes kune wezano anonzi aniko nchamira ndikoteerera ndikofonera munhu wacho. Akati kuti ndinda advisor Kore wati saka my advisor zvokuti atengese. Go magroup ekuAmerica uko. You know what's happening kuAmerica Kore. You know very well. Inini don't even try. Zvauneta vamwe madzimai ese awaitisa njonjonjo. Inini no. I stand by what I believe. Inini ndakuudza kuti stop kuti vana vasauye kuinbox kwangu. Inini I stand as Dorothy and I believe. I stand by what I believe in. Hello, China Chain Champion. But unoziva kuti kudi 2023 takawina my elections tatatokunda tatopedza zvese nyaya. Now we're fighting munhu kuti ukumiririra uchiita mazita kunyora mazita evanhu vachirikolewa uchimiririra mekore tyai Mwari vachimiririra so Pastor Masai vakafa
muchitoziva zvenyu kuti muri kuclaima president wa2019 wamunoziva kuti a new party was formed 2022 and there were no structures vice president. Kungoda zvinzvimbo chete mama mati chandakambopiwa 2019 ndakutochitora panyowani imi mai kaini ityai mwari zvokutya mwari zviya ityai mwari shosho munoziva some of things if I recall vanhu pagroup pano maikore namwari vakati ndakanda audio inonzi yani jobs kala timtive job takapedza mari yakawanda yatakamupa isusu tichinyorera mudzimai wake maworld remit. Then maikore phoned me vakati mwana wababangu uneshuwewo ndachibikwa pagurupu ndichitokwa 72 hours kana kurespond. Ndikati iwe ina handiresponde because handizivi mararamiro amuri kuita because imi mega maifanira kupinda kuzvidairira. Sure uchidefenda kunge usina chawakaita kuye zvino uchanyarara pai akabvuma kunzi vice president waWelshman nobe chitiudzai kuti where is your excuse. So you wanted us to defend zvinhu zvamaiziva kuti makaita amene vamaitambisa njonjojo vamakazopa manzvimbo munonzi muparliament kwana Pamela vaimirizika nana munemo vekukadoma vaimirizika magurupu vachitukirira vanhu on your behalf. We are not that stupid. Tashina kuya ku politics kazvo kuya kuzotsvaga chekudya like you. We came to politics kuzosunungura vana veZimbabwe. I regret even knowing you. If I knew you were this type of a person, I regret my life knowing you. I regret on behalf of vana veZimbabwe having known you to do this. I can't wait. Kuti one day I will meet you somewhere. Ndikukuudza my peace of mind kore ndikuda hama dzakore varimo mugurupu munomupa mamessage ayo kuti ari kuudzwa nemunhu ari bitter who supported you. Ndaikusupportera because wanga uri mudzimai aishanda navachamisa because I didn't know you before, we didn't have friendship before. I supported you because of vachamisa. I supported my support that I was giving to you. I was giving it on behalf of my president. That's why I'm bitter. And you all the machumas, I supported you. Which is very angry. We supported you as women, like me personally. Those that are my personal capacity. I helped you guys. We are helping you on behalf of the president. Personal obligation because we were supporting the party. We were supporting the struggle. I think it's a struggle. We are no longer friends. Because Muvengi, one day you can just wake up poison. Because this is the poison, Yamaisa. Whatever differences you had with our president, fine, you could sit down and talk after my grab power, after my Sunungura Vana Zimbabwe. Kwete kutora diesel petrol matches ubwaye muva mabvirisa imba yese muchiti mawini cheremi madya muri kutoti rwadza senge kuti rwadza vana vari kutambura muZimbabwe vana vari kutambura vana kana mukana mumwe imi venyu vana mavabudisa vese muZimbabwe. Then you can do this. Hello, Masera. Ndivungana kambokuudza amene vasina kuudza kanditsokorere futi mai ava ndakadhiraivha inini kuenda kuheathrow ndakatoa day off vakauya ivo nachibaya kanumwa they were about 4 tichite tine meeting kusohoko ndikanavadhiraivha ndikanovatora tikaenda navo kulanji vanita ndatinavasiya ndikavaradzika mudzimba dzedu umo maikore avanotoza pamba pangu kutoza kuti pamba pangu apa mama ndava kudzokera madhama wangu anditi ungakurega muna mbuya uzotiona pana pasina ndikavapa 100 pounds kuti dollars kuti mama mufana mutenga something makwenu kuwanaka mwari ave naumwe yavo mwari unopika namai vangu vandirwadza soko kukupedzisira mai ava maikore varwadza vamwe vese ava ndakana kubasa navo vana mafumero ndakana kubasa navo maikore
kuturuza kutoita kubasa ndichiti ndinotora machampion iwaisa hauti wakawandira zvigaro amai vaya vaika vanonyepa uri mwari havachazonamata mai havachazonamata vaya vacharogwa nemwari vacharogwa neshango kudenga ikokukwari kuenda kana vakaenda kudenga vasvika vakanofira mai vanodzinyavo adriva inini kuenda kuheathrow ndakatora day off vakauya ivo nachibaya then they were about 4 tichite tine meeting kusohoko ndikanavadriva ndikanovatora tikaenda navo kulanji vanita ngatinovasiya ndikavaradzika mudzimba dzedu maikore vanotozva pamba pangu kutoza pamba pangu apa mama madhamo vanditi wakuruda mubuya uzotoona pana pasina kutesta ndikaupa 100 pounds kuti mawa afanira kutengesa kuti makuya akumanaka mwari aenda mwari kupikana nevavo vandirwadza shoko kupedzisira maikore varwadzi vangu vese ava ndakadabasa navo vana mafume vakadabasa navo maikore kuturuza kutoita kubasa ndichiti ndinotora machampion iwaisa hauti wakawandira zvigaro amai vaya vaika vanonyepa uri mwari havachazonamata mai havachazonamata vaya vacharogwa nemwari vacharogwa neshango kudenga ikokukwari kuenda kana vakaenda kudenga vasvika vakanofira mai vanodzinyavo So the funny part about the truth is that no matter how you try to hide, the truth shall come out. The last thing which will happen is the telling of the truth. It doesn't matter how much you have tried to run away from the truth, how much you have tried to evade, but the truth shall come out. So vana maikore vaifungidzira kuti munhu zvavari kuita vakachenjera, but chokwadi chinobuda. At a certain point in time taifungidzira kuti vanonyeperwa. Painzi kwanzi mwana wavo muzanu PF taifungidzira kuti vanhu vanenge vachinyeperwa kana kuti vanhu vanenge vachiita sei, but you find out the hard way kuti vanhu ava vatengesi. Haana ngomuka mutengesi nhasi akagara ari mutengesi. Always mutengesi. This is the problem atinayo nemapoliticians edu, ekuti vanhu vakapinda mupolitics because vakaiona sekuti ndo nzira yekuita nayo mari, ndo career. Havasi kupinda mupolitics because of service, no. Havasi kupinda kuseva vanhu, vari kupinda kuseva matumbu avo, kudriva mota dzakanaka, nekuita zvinhu zvese zvakasiyana-siyana zvinonyadza. But fortunately enough, tisati tapinda munyu Great Zimbabwe, vanhu vari kubuda pachena. Imagine kuti kana taipinda nevanhu vese ava munyu Great Zimbabwe, do you think kuti they were going to work towards a system change? No. Vaingonoshanda kuramba vachisabotage. Androzvona. But we are glad kuti zvinhu izvi zviri kubuda pachena now. Chokwadi chiri kubuda pachena chakuchizikanwa. Kuti vana maikore vakanga vachingori vatengesi, kungokorekera pakutengesa chete. So ndo zvatinazvo, hatina zvatingazviita. I never thought kuti vanhu vakaita sana Richard Tsvangirai vangava vanhu vekuti understand the struggle kwayakabva nekwairi kufanira kunge ichienda. Vana Caston Mateo, vana Charlton Wende. I never thought kuti vanhu ava vangava vatengesi kudaro. You know, vanhu vanongochitarisa kwavari kuti this is the leadership, but ndo vanhu vanokudisappointai. But anyway, it's God doing his things. Mwari pane vanhu vavasingadi kuti vapinde munyu Great Zimbabwe. Vavanoziva kuti ava vanhu vachaporonga zvinhu, vachauraya zvinhu. Those are the people who are being eliminated by God. Mwari vari kuita basa ravo, vachibvisa munhu wese asiri kufanira kunge achipinda paprocess yamangwana. And vanhu ivavo pavari kubva, vari kuvhura mapositions nemikana yevanhu vari kufanira kuzoseva munyu Great Zimbabwe. But vari kuzviita paposition kana kuti panguva yavari kuti no, zvinhu zvadhakwa mukomana apera. Such that mangwana havazoblame mukomana kana kuti havazouyi kuzoblema vamwe vanhu.
But there are people who are standing with Nelson Chamisa right now through thick and thin. So many offers are being given. That my phone calls are on daily basis. It's my offer. Hey, come and let us work together. Come and let us work. But my position is clear. As long as this is a decision when I started to talk support Nelson Chamisa online. I said no matter the circumstances. So we are getting there, guys. We are not there for positions. We are there for a greater Zimbabwe because we feel that we have my responsibilities that are not going to carry out from the village level. So personally, I'm contented with anything, not good my positions. We need change in Zimbabwe. My core.